Welcome to Tinotenda Radio 5 radio station internet radio. Muchifama na DJ Tinoz. Wapinda DJ Tinoz wapinda pa chirongwa cha sungura mudariro chinoitwa musi wechitatu wega utangane nguwa dza 9 kudobata nguwa dza 10. Zvisine hatunakwanisa kuchita chirongwa ichi muzuwa nezuro, tazoti regai tichisimudzire muzuwa ranhasi pane zvenge zvichivhiringidza nekuda kwa Satani zviri kuimbwa panapa mukoma Firimoni Madzagwara panapa zvikanzi Satani hauna simba ichokwadi hauna simba. Ndinoda kutenda nemashoko mukoma Firimoni Madzagwara ari kutaura panapa pamusoro pa Satani angada kuvhiringidza mukati meupenyu hwangu, mukati mekurarama kwangu patsaona yemumugwagwa. Ndinoti Mwari kudzwai. Ndiripo pachirongwa kusvika Jesu adzoka. Hanzi ndaitochemera kuti dai ndaita baba, dai ndaita mai muupenyu hwangu ndichikura, ndisingazive kuti haisi nyore kana uchinge wakura wakunzi baba matambudziko nhamo zvinenge zvakuuya pauri. Hanzi saka na mukoma Madzagwara, mukoma Tinotenda Radio 5, nyararai henyu kuchema pokutai misodzi. Vanga vachiti vanoda kukwazisa panoda kukwazisa mukoma wangu Firimoni Madzagwara. Ndichaona kuti tinokwanisa kubatana here waonawo kukwazisawo hama neshamwari dzawo. Vanoimba ione inonziyo kafukusa sounds, vanoimba inonziyo kafukusa sounds. Kamba ndakatora pa album rakanziro Fungwa Munyono ndo album racho, zita realbum randiri kuona panapa. Kambogara pa number 1 pa album irori kanonziko Akuruma Nzewe. Kouya number 2 kakanziko Bapure Gwai. Kouya number 3 kakanzi Mabasa. Kouya number 4 kakanzi Mwana we kwa Mchuchu. Kouya number 5 kakanzi Rongera Ramangwana. Number 6 kakanzi Wimbika. Ndonziyo dziri pa album iroro rakanziro Fungwa Munyono kubva kuna Firimoni Madzagwara. Regai tinzwe panapa watu vanokwanisa kukwazisawo here, panapa. Murisei DJ Tinoz ndi Firimoni Madzagwara wekafukusa sounds. Ndodongo kwa zamuri yose kwa Madzagwara ndichiti makadi netimu kafukusa yose nongoti murisei kwa muri mose vadikani hama ndatenda. Ndofunga muri kuzvinzura, ndofunga mawanzwa apa sinde chimbo chekuti dai kani pemne mchiye munokwanisa kunge mchitaurisa kuti zvizenge tichinzwa mwese wazengo wachinzwa sinde chimbo chekuti wanzwa hawo.
Nakusimudzira album rinobva kuna Moses Tom achimba neorchestra Wanesu. Album racho rakanziro kubasa kune basa. Hanzi ndarohwa chekuseri. Hanzi mailizi nziyo dziri papapa dzakati wande pane kambo kekutanga kanonzi maiwepi ko yakanzi coronavirus, hanzi ziwai hondo, amailizi besina, hanzi machikishori nashere dzedenga. Dziripo pa YouTube kutaura kwandiri kuita kuno, dziripo pa YouTube chako ngomhanya pa YouTube channel yakanziyo Tinotenda Radio 5. Wobva wandosiya wa subscribe wokomenda wolike woshare zviri papapa, unosora wakutotapirirwa nengoma dzawo wari pa Mozambique apo, wari pa Mozambique. Hanzi gara waziwa hama dzemukadzi, gara waziwa hama dzemurume, nekuti unozorohwa chekuseri, unorohwa chekuseri. Unenge uchitomutengera zvese zvinzi ndisekuru mwana wamai waningi aningi. Mangwana ndizvozvo aiwa iwostoza kuti kurohwa chekuseri ndo zvaari kuchema nazvo panapa. Moses Tom anobva iye pa Zimbabwe asi pari zvino ari pa Mozambique apo achimba neorchestra Wanesu. Musakangano chirongwa ndechesungura mudariro, chirongwa ndechesungura mudariro chinoitwa kutanga musi wechitatu chega kutanga nenguva dza9 kunobata nguva dza10 PM manheru, musarasikira kuti manheru. Mr. Chidya Mukobvu zviri sei ndo wamwe wesungura wanorowa sungura inomwisa mvura. Mr. Mirai Mabharani zviri sei kwakadii hako? Hanzi maoko emudenga na Mr. Mabharani, hanzi munhu wese maoko mudenga. Aiwa maoko tiri kutoisa mudenga. Mr. Moses kwakadii, kuri sei hako? Urombo nekusabatika kwandaka ndiri kuita pa radio. Zviri sei Panjolaina, zviri sei kwakadii hako? Urombo nekusabatika kwandanga ndiri kuita pa radio. Aiwa kune zvenga zvichivhiringidza. Satani enge auya nesimba. Kune shumba dzepamugwagwa dzenge dzada kunditorera pamugwagwa, asi Mwari wakati hakuna izvozvo, Mwari wakazviramba. Ndakabuda ndisina kana scratch, asi mukaona zvakaita mota aiwa. Amubvume kuti DJ Tinoz wakapona. Aiwa ndiripo kusvika Jesu wadzoka.
Hanzi na Minister David Chipoi. Makadi zvenyu baba ko tiri kunzwa kuti makaita tsaona ichokwadi ere uye hamuna kukuwara ere? Welcome to Tinotenda Radio 5 radio station internet radio muchifamba na DJ Tinoz. Adina baba ndinakukwara ndiripo baba, ndiri mupenyu mwari wane nyasha hanzi hau tinotenda mwari kana muri watano. Ndanzwa mugrupu rema DJ Ideas Forum. Aiwa ndakabuda, mwari wane nyasha baba, mwari wane nyasha. Hanzi ngatikudze mwari. Aiwa zvinotendwa baba, zvinotendwa. Ndakararamiswa ndakabuda nekuda kwa mwari. Mwari ndiwo wane nyasha. Hanzi God will see through this baba. Chakakosha upenyu mari inoshandwa. Aiwa ichokwadi mukoma wangu, ichokwadi mukoma wangu. Mari inoshandwa chero wakasiwa uine simba rekushanda. Hanzi chero wakandisiya ndiri mupenyu Satani, chero wakandisiya ndiri mupenyu. Akawandisa mameseji andaisirwa panapa newari kupawo mashoko enyaradzo nezvakaitika mutsaona wakawanda. Handitokwanisi kuti ndiwapedze, para nditokwanisi ndiwapedze. Ndine mukoma wandasimudza panapa, anonziwo Shadrack Chimukade. Track sound hanzi mabvira wira ndofunga ndo zita realbum racho. Vanonziwa Mr. Shadrack hanzi Shadrack Chimukade. Ya mazita mamwe acho anenge akaoma. Shadrack Chimukade. Track sound hanzi mabvira wira. Ndiwo ari pasi penzwi rangu. Pane nziyo dzakatoti wandei chaizo dziri papa dzandiri kuona apa. Hanzi ke ari panamba 1 kana hanzi muromo zvibate. Hanzi muromo zvibate iwewe muromo. Hanzi paukama ndo kari pa number 2 featuring Dispange. Koya number 3 hanzi anyumwa bere nderake kanwa kari pasi penzwi rangu. Number 4 hanzi bhora kubhamba mweya. Ichokwadi ichocho, kana pasina mweya bhora haribhambi. Number 5 hanzi pakati pezvibhakera. Number 6 usarasa tariro. Aiwa hatisi kuzorasa tariro mukoma wangu Shadrack Chimukade. Pana mukoma wari kubvunza panapo kuti hanzi makadhumwa netruck here. Kwete, ndakadhumwa netaxi, ndo yakandidhuma kumashure. Zvikanzi yo sorry mukoma wangu, maiwanani mumota menyu. Ndina mukoma wandinawo panapa wari kuti makadhumwa netruck here. Ndikati aiwa kwete itaxi. Zvikanzi yo sorry mukoma wangu, maiwenani mumota menyu. Mukoma wangu ndaiwe nemunhu wandaive naye, wandaishanda naye, wandinomboita naye madhirama, anoimba zvakare, ndiye wandaive naye mumota umu. Asi tese takabuda nenyasha dzaMwari mukoma wangu. Zviri sei kwakadii hako? Ndiri paredhiyo, ndiri paredhiyo kutaura kunoku. Tichizipwa nemangoma panapa. Ndiwo wandasimudza zvakare mukoma wangu panapa, Shadrack. Tiri pasungura mudariro inoitwa musi chitatu chega kutanga nguva dza 9 kundobata nguva dza 10 manheru muchifamba na DJ Tinoz.
kana kareke kutanga kusvika pano ndokumbira umhanya undo subscribe YouTube channel yakanzi Tinotenda TV pamwe Tinotenda Radio 5 wofollowa page rakanzi Tinotenda TV pamwe rakanzi Tinotenda Radio 5 zvako zvoenda kumbera husi kuzorasikirwa nezvirongwa zvatinenge tinazvo pana tine zvirongwa zvakawanda zvakasiyana siyana wazhinji vanotiziva nemainterview atinoita musi weSaturday nemusi weSunday wega wega paTinotenda TV tichibuda live kutanga nenguva dza8 kundobata nguva dza9 paTinotenda TV tinenge tiri live. Kana uchida kupinda muchirongwa ichocho chemainterview tibate panhamba dzinotidzo +2 7623 732521 wobata Tinotenda Radio 5 wobata DJ Tinoz zvako zvoenda kumberi zvoenda kuseri. ungatidi waya ngwajaira kumira munzira mangu kana kuti waroda kutambira munzira dzangu ndinokumbira mubudewo munzira mangu. Handisi kuda zvekuvhiringidzwa ndisuda zvekuvhiringidzwa. Huna simba Satani, huna simba ndaramba. Ndiri protected usambondijairira. Azina Shepherd's music. Yey. So amuna kunyanya kukwara ere my DJ. Aiwa handina kukwara mukoma wangu, handina kukwara, ndakabuda Mwari wakandiitira nyasha, ndikabuda ndiri mutano ndiri mupenyu ndisina kana pakakwara. Kanzi okay, it's fine my DJ. Yey pakaipa. Yakadai yakadhumwa neimwe here. Yakadhumwa neimwe mumashure mukoma wangu, ndakadhumwa netaxi. Anza zvakaoma, tinotenda Jehovha muri mupenyu. Ichokwadi ichokwadi. Ziyo ndinadzo panapa ndiri kuita ndichingosanganisa pasungura mudariro muchifamba na DJ Tinoz. Inarwadza mwana wanaipfeka kusika wadiki inarwadza mwana wanaipfeka besina ndinokuda semadiro ndinoita upenyu wangu ndina DJ panapa, DJ Nengas wandiromborowa nawo featuring ndichimbofeature nawo. Waripo panapa wari kuti zvakaoma zvakaitika. Ndichida kuti ndikwanise kuti wapinde wataura apa zvino pane zviri kuitika so warungoti aiwa zilongu wakabuda uri mupenyu. Zvimwe izvi ndezvepano panyika, ingave mota iyo inotengwa imwe asi upenyu hautengwi humwe. Ichokwadi ichocho. Tinzotwada kuti panapa regai tinzotwada kuti mukoma wangu DJ Nengas apa.
ndoimba muri kuzvinzwira tinoti sorry ne volume yedu iri pasi, ndoti sorry ne volume yedu iri pasi, asi ndine chiwimbo chekuti wanzwa zvawari kutaura panapa. Ndasimudza mukoma wangu panapa, ndamsimudza mukoma wangu adasimudza panapa, anonziwo Mirai Mabharani, anzi Mirai Mabharani, kambo kachinziko serious kana kuti chipo, ndo andasimudza panapa. Anzi na mukoma pajero music, mota iyo yakarohwa nekusaidi here, aiwa mukoma wangu yakarohwa nekumashure. Anzi na mukoma Burning Bush panapa, na mukoma Burning Bush. Hansi, the day you start to look at things positively, positive shift you happen in your life. Our prayer is for Jesus to meet us at our different point of needs. Many people have passed by ignoring your situation. Many have pointed fingers to you. Many have even laughed to you. You are a child of God. Be positive. Look to Him. Your faith must not be shifted. God is changing situation for people out there. God will do it not because of you, but because of His name. Amen. Ndinotenda mukoma wangu nemashoko enyu, ndinotenda mukoma wangu nemashoko enyu. Minister Burning Bush. Hanzi na Stephen Saungweme, usarega kukurumbidza Mwari hama yangu nekuda kwezvawakasangana nazvo. Aiwa, icho kwadi mukoma wangu ndinozvitenda, zvinotendwa. Zvikanzowo panapa na blessing dzingireni, hanzi zvakaoma kuzvifunga. Aiwa, ndizvozvo kuda kwaMwari, tingazviita sei, tingazvidii.
ndoti kana kareke kutanga kusvika panapa ndokumbira umhanye undo subscribe page redu, undo subscribe YouTube channel yedu yakanziyo Tinotenda TV pamwe chete Tinotenda Radio 5. Kana kareke kutanga zvakare usati wanzwa page redu ndokumbira umhanye undo search pakanzi Tinotenda Radio 5 pa Facebook. Wo comment ipapo, wo follow page racho, wo like, wo share zviri ipapo. Pamwe chete nakanziro Tinotenda TV page. Wobva wa follow, wo comment, wo like, wo share zviri ipapo. Tisangane zvakare pa Saturday ne Sunday. Tine chimbo chota kuita rimwe zuwa. Muswe Friday takuti tiite zvakare ma interview kutanga muswe Friday, Saturday ne Sunday tiite mazuwa matatu. Nekuda kuti vanhu vakuti one day vari kuuya kuma interview. Ndechimbo chekuti kambo kandinako ndeke kupedzisira panapa ndakuita ndichirowa pasi ndichienda ndichindozororawo ndichimbofungawo nenhamo dzatinadzo rakasangana nadzo idzi. Ndine chimbo chekuti kana kuina wakateererawo mashoko enyaradza acharamba achiuya zvakare, mashoko enyaradza acharamba achiuya. Kuno vanoda kutambanudza hawo namba dziripo dzinotidzo +27623732521. Kuno vanoda kungobatsirawo hawo nekungosiririswa hawo nezvakaitika. Handi kuti tine zvese kana tinowana zvese, pane pamwepo unozoshayawo chimwe. Anenge akubatsirawo nechakubatsira nacho chichando pende ndisina kunge ndakwanisa kuti ndipa repress. Zvinotendwa, zvinokudzwa. Semabatsirano atinongoitawo, tinongobatsirawo semabatsirire atinongoitawo. Kana kuine wane mwoyo wakadaro munotambirwa pa Tinotenda Radio 5 na DJ Tinoz. Mukoma chingoma zviri sei kadhibeti chingoma kuri sei kwakadii hako. Mashoko enyaradzo aripo ndakaona. Inguwa bedzi wakawandisa makawandisa. Chris William ndakaona. Kune wamwe hawo asina kuisa, asi zvisinei wamwe wanenge wakapotswawo nazvo. Chris Chireka ndakaona mashoko ako, ndakaona. Handingakupedzi imese wazhinji makaisa mashoko ekunyaradzawo. Ndinozvitenda ndokuti ndiziwo kuti kune vamwe vari kundirangarirawo vane chiwimbo chekuziva kuti kuna DJ Tinoz. Aiwa, kutonga kwa Satani, asi Mwari akatongawo futi ipapo. Ndaenda ini ndingatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa.